Kuoneka zvirodzo kuti hamusina kuproka. Aiwa mhanya itoi. Ndakaya nemuningira wangu neshamwari yake. Mwana akanga aenda muromo pasaiti. Nesisu. Pataitirwa munamata. Hamuna kutaura chaizvo. Makazi akamwana kana katamba nako mugwanza. Makazi akamwana kana katamba nako mugwanza. Zuva rieri. Tichimba maikorodzika. Usiku hwacho. Ndinotumwa nemweya. Handina kurara. Ndichivhunduka. Kutya zvandakaona. Vauya nemwana. Ndovana kumurapa. Ndovanamuitira munamata. Mwana uya. Kwakutaka kurutsa magodo eropa. Nemumbuno achibuda magodo. Atema. Zvakandityisa. Ndokubva ndakamuyeresa. Ropa rakamira kuma1 AM. Ndakameresa kuma8. Ropa rakamira kuma1 AM. Mwana aiswa muromo parutivi. Ziso raswa parutivi nezvidhoma.